name is Bombshow. You're welcome to my it's Bombshow Television. Musho musho zviri kupisa. If you are new here, don't forget to sign up. Tinokupedza nguva yenyu singade kurebesa. Kana wanakirwa nezvacontent yatinokanda, please kusubscribe nekulike also nekushare nekucomment pamavideos. Saka nyaya, let's get into each story of today. Right, dzinenge dzichipisa dzinenge dzichitenderera mastreets ndo nyaya dzatinoya nadzo pano paBombshow Television. Ndisingakanganwa kutenda mafans nekusapota nesupport yamuri kundipa guys. I'm happy and ngazvirambe zvakadaro zviwedzere. Pane nyaya ndaya nayo yemukadzi waOskid, uyo ndiye wamuri kuona apo. Uyo nyaya yake kamira so ari kunzi ane maphotos akalika ekunhingi ekulodge achichita Oskid. Kuna vanga vasingazive Oskid, uyu ndiye Oskid manje. Aitaurwa naWinkid zvikanzi Oskid ameno masong but ndiye Oskid wacho. Saka from kutaura kwaOskid ari kuti I'm not surprised about that because tatingonetsana about nyaya iyoyo but asati tanyatsobata munhu. Saka uyo ndo picture chairo chairo manje razonyatsokonzeresa. Saka asati aziva kuti Oskid ari kudhivorsa here kana kuti vachangotaurirana vowirirana, asi ari kuti I'm not surprised nezvaitika. Ndakatongomirira musi kuti zvibude. Let's talk in the comment section.